Ndinokukwazisa hama diwa tichisangana zvakare pasabata dzvene raMwari. Topinda musabata zvino wave musi wechishanu, rima rosvika, chiedza choenda, topinda musabata raJehovha. Ndinotenda kuti Mwari anganimi wose kwamunga muri, pamanga muchishanda kuzvikoro zvenyu, kumitambo yenyu nezvose zvamunenge muchibata-bata zvenyika. Aiwa, ndinovimba kuti akanga anemi akusvitsaiwo mune rimwe sabata rake. Nhasi uno handisi kuda kutaura zvakawanda, aiwa ndinokukwazisai ndichiti madzoko, nekuti nesuwo takanga tiri panguva yekunamata for 2 weeks. Tazobva imomo zvedu takanga tisina simba rakanyanya, asi kuti aiwa ndinoziva kuti nenguva painenge ichifamba ticharamba tichiwedzera simba, tichipinda muzvidzidzo zvitsva, tichipindawo mune zvatinenge tichidururirwa naMwari. Ndingataure nhasi pamusoro pemhiko atinoti mavows. Ndingaende kuna Leviticus 27, kana kuti ndingataure pamusoro pemhiko, mhiko dzatinoita kuna Jehovha. Imwe yemhiko dzakakoshesesa dzatinoita kuna Jehovha ndiyo mhiko yekutenda kumwanakomana wake. Ndinofunga kuti imi kazhinji kacho pose pamakatanga kutenda makabvunzwa kunzi munogamuchira here mwanakomana waMwari Ishe Jesu Kristu semuponesi wenyu, mukatenda mukati ndinogamuchira. Vamwe venyu makapedzisira mabhabhatidzwa. Naiyoyo imhiko yakasimba sezvatinoudzwa kuna Levitical 27 verse 1 and 2. Zvikanzi munenge mazvisunga nokupika kukuru, nemiwo munoziva kuti mune mutengo. Zvikanzi pakuvamba kwokubuda kwavana vaIsraeri vachienda vachibuda muIgipita vachinotsvaga nyika yokugara, iyo nyika yavakanga vatsaurirwa naJehovha, nyika yeKenani. Zvikanzi pavakabuda vakabhadhariswa naMozisi rainzi temberi shekeri. Handichanyasoziva kuti mari yacho yanga iri chii, asi mari iyi yakanga yainzi imari yekudzikinurwa, yaibhadharwa nomunhu wose unenge wabva zera, munhu wose unenge wava muchinda wezera rokurwa. Yainzi half shekel, yainzi half shekel redzikinuro, kana kuti maatonement monies. Panguva iyi vaIsraeri voda kupinda munyika yavo, Mozisi wakavapa murayiro yekuti nemiwo munokwanisa kudzikinurwa nomutongo. Naizvozvo kana uri muchinda uri pakati pemakore 20 kusvika pa50, zvikanzi waidzikinurwa nemutengo wakakwira kupfuura mutengo wemunhu ane makore akawanda kupfuura 50, kana ana mashoma kupfuura 20. Zvikanzi vakadziwo vaidzikinurwa nemutengo uri pasi zvishoma, palevhuri yega yega. Kana uchinzi uri pamusoro pemakore ane 50, kana kuti uri pakati pemakore ari 20 na50, kana uri pasi pemakore 20, kana kuti uri pasi pemakore 5. Mitengo yavo yakanga yakati dzikinurwa, yakanga iri mari yesiri, mutengo esachi yanga iri mari yekudzikinurwa. Nekuti dzimwe nguva tinoita nezenze redu tozvipira kuna Mwari, asi mushure tozoona kuti tingadai tashandisa chinhu chiya chatinenge tapira kuna Mwari, toti taakuchida bheki. Zvikanzi aiwa, kana wakuda kuchidzikinura woisa nechishanu chacho. Ava vakanga vari vaIsraeri. Asi pakazouya Jesu Kristu mwanakomana waMwari, takatengwa neropa raIshe uri Jesu Kristu. Ndomatauro atinoita naye. Tikatenda kuna Ishe uri Jesu Kristu, tikanzi tava vanakomana vaMwari. Muri kuona mutsauko wake. Vaida kunzi vanakomana vaMwari vachibuda muIgipita vakadzibhadharai mari. Zvikanzi kunzi munzi vanakomana vaMwari munofanirwa kudzidza murayiro yaMwari nokufamba makarurama pamberi paMwari. Asi hatina kuvamba nekudaro, isu takazozvarwa makore ano takatanga kuudzwa zvaJesu. Zvikanzi munozodzidza murayiro mava muna Jesu Kristu chivodo. Izvi hazvirerutse ruponeso rwatakawana muna Ishe uri Jesu Kristu, rwakakosha samari. Inyasha idzodzo dzatinotowana kunzi tinozodzidza murayiro tavamo muumambo hwokudenga. Zvikanzi asi tinofanirwa kuutsvaga. Hatingangopinda tonotanga kuita zviviri.
naizvozvo musava nomufungo wokuti aiwa zvamuri muna Jesu Kristu munongotadza zvenyu. Musava nemufungo wokuti murau wakabviswa, kwete. Dzakanga dziri ngori nyasha dzokunzi mava kuverengerwa kuna Mwari. Hamuchatanga nekuonekwa pakuziva kwenyu murayiro, asi muchazoonekwa pakudzidza nokuita zvinoda Mwari. Tinozitarirai zvivi zvenyu zvose zvashambwa muropa regwayana, mabvisirwa zvivi zvenyu zvose, maita savatsvene, nyangwe zvenyu manga musiri vatsvene. Nekuti nyangwe pandakatanga kutenda hakuzi kuti ndakanga ndisingazive murayiro wesacho, ndaitoziva mimwe murayiro, zvichida ndisikakwanisi zvangu kurisaita yose mirayiro ine guru. Asi pane mirayiro yatakanga kugara tinayo yaitisa pedyo naMwari, asi ichibva nekumadzibaba edu. Zvikazoitawo kuti aiwa isu vamwe takazvarirwa mukereke, takanga tine chipo chakanaka, zvasiyana nevakazvarirwa kunze kwekereke. Naizvozvo pakuwana Jesu tichinyasoziva kuti aiwa takumuwana kuzvino izvi, ndakura ndabva zero, hakuzi kuti ndanga ndisingazive murayiro, ndaiziva murayiro. Asi nyange zvakadaro ndakanga ndisinganyatsozivisisa. VaHebheru vanotitaura kuti tinofanirwa kutsvaga perfection. VaHebheru 6 verse 1. Kunzi hazvizvi zvekungoti aiwa tava naJesu toramba tichitadza. Tinofanirwa kuenda towards perfection. Nyangwe naPauro anotaura achiti murau wakanaka, mutsvene, wakarurama. Kunaka ikoko ndokuri mutauro kunzi uri perfect. Murau hakuna kuipa. Zvikanzi wakaunzwa nengerosi, takaupuhwa nekuda kwezviri, taigoupiweiko kana wakanga usina kukosha. Nekuti tanga tatadzira Mwari. Mwari akati hatingarambe tichitadza, ndoda kuti muite seni, nekuti ndakakugadzirai makaita seni. Zvikanzi zivai murayiro, akatipa murayiro wake. Murayiro hauna kutanga naMozisi, murayiro wakagara uripo. Vana vaIsraeri nokuda kwenguva yavakanga vapedza vari muIjipita, kwete kungoti muIjipita chete ndiyo yakavashatisa, kwete. Kumadzibaba avo kwakanga kwakaipa, kwakabva Abhurahamu. Vakanga vatone dzimwe tsika dzavo dzakanga dzisingatenderwi naMwari. Naizvozvo vakazopuhwa murau waMwari wakakwana kuti vabvise dzimwe tsika dziya dzavakanga vachiita. Nesuwo zvatiri muna Kristu pane dzimwe tsika dzatinofanirwa kusiyana nadzo. Murau wakakosha. Hakuna umambo hungasava nemurau. Iko kutongonzi pana mambo, murau iwowo. Nekuti kana atonzi ava mambo, atotsaurwa kubva kune vamwe vanhu, asiyana navamwe vanhu. Utori murau wekuziva kuti uyu ndimambo, ini handizi mambo. Uyu muchinda wamambo, ini handizi muchinda wamambo. Uyu mudzimai wamambo, uyu haazi mudzimai wamambo, ndewangu. Mirau yese iyoyo, hapana chinhu chisina murau. Saka naizvozvo musanyengerwe navamwe vafundisi vanoti haiwa murau hausina basa. Hatidi kunyengerana. Chitori papa chinosimbiswa naPauro ndechekuti titodzidza nokuziva, nekuti hatisati toziva murau. Nyange vaJudha chaivo havasati voziva murau, zvisinei kuti vakapedza makore namakore namakore vanawo murau. Nekuti zvinobuda mumurau zvinoshamisa. Ndimo munobuda inzwi rose raMwari ramunovimba naro, ritori pasi pemurau. Hakuna inzwi rakaitwa pasina murau. Hakuna chinhu chakaitwa pasina murau. Naizvozvo ngatidisise murau, ngatiudei nemwoyo wose, tiugamuchire sechinhu chiri kubva kuna Mwari, tide kufadza Mwari wedu tichichiita. Musanyengerwe zvichinzi aiwa hausina basa. Vanhu ivavo pane kwavari kuda kukwezverai kwamusingazivi. Andika munoziva zvinonzi zvinoita shato. Zvikanzi paunenge uchiyeverwa uchiona makalazi achichinja muhuswa pale pano, unenge usingaziva kuti muromo wekushato wakutosvika pedyo newe. Ubva yakubata kuti dzvi, kana yatonga kubata kuti dzvi, hauchapukunyuka. Zvese kuti mavara anga achindiyevedza zvatopera izvi. Waakurwisana nekupinda mumuromo weshato. Musanyengerwe muchinzi murau hakuna. Batai murau muverenge. Nekuti nyange zvichinzi ida Mwari wako, hatisati tanyatsoziva kunzi kuda Mwari wako chii. Nyange zvichinzi idawo kwako, hatisati tanyatsoziva kunzi kudawo kwako chii. Nekuti kana tikati tinoziva tinenge tazvinyengera. Hatisati toziva
takaita sezvanana tinotoda kutodzidziswa naMwari. Iye uchatipa zvinochamisa kana tikazvininipisa. Uchatirakidza kunaka kwemurau wake nokusimba kwokunaka kwomurau wake, nokuti ndiwo wakabata umambo hwake. Hama dzangu, ivai nesabata rakanaka, muve nemufaro mukati mesabata, muchifarira kuita zvakanaka, muchifarira kuita zvitsvene, muchifarira kururama, muchifarira kunzi muri vanakomana navanasikana vaMwari. Ivai nerudo, ivai netsitsi, ivai nenyasha, ivai nesabata rakanaka. Hama dzangu, chisarai.